chatswa nemhosva. Ndikanyepa ndichatswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aiwe mubatsirawo. Pamsereshi. Ndinoitwa Christopher Tatenda. Takanaka munesi. Takambouya kudare ramambo Mutasa kuma 2006 tibva tatongwa nenyaya yekunetsana kwedu inini naWachirindo nenyaya dzeminda. Takazombosvika pakurwa ndikatongwa kwamambo. Yatongwa kudare izvezvo. Wachirindo wakazi apo yakatongwa nyaya yacho yanga iri kuti iwo Wachirindo wanga wada kutora stand yedu. Apo wakatoda kutora stand yedu ndipo akabva wauya wachirwisa waine zvombo. Apo akati wakandirwisa then ibva ndazowarwisawo waibva wakwara. Then ibva yatongwa kwamambo. Yatongwa kwamambo Wachirindo waya wakabva wati tapiwa mugano namambo Mutasa. Zvikazi imimi Wachirindo mogara muri kwenyu kunzvimbo. Munesi anogara ari kwake kunzvimbo. Mugano chii karwizi karipo. Saka ndorushama wakaenda wakabvisa waya yawo vakataura mambo. Asi izvozvi zvakadzokesa futi waya yawo chi pasendi pamwe wakatokokera kurimwe saiti. Wapedza kudaro izvezvo 2021 muna December. Wana wacho wakauya ndiri kuakira makuwa rababa neramukoma neremunin'ina ipo pastendi pangu ipapo. Waibva wasvika waibva wandiretena waitaura kuti kazi uri kuakira makuwa ungofanira kutotakura makubvisa makuwa yayo ipapo. Bhozi stendi yeyo ndiani? Ndeyedu. Imimi hamusuda kunzwa kuti imimi makazi kudhara ibva ipo. Tikati isusu hatifaniri kuvapindura ngoti nyaya iyi yakazi namambo. Kana wakanga wadzoka kana paine zvawanga wataura kana kukuthreatenai ngodini ngodzoka kana kuenda kuna sabhuku naye sabhuku wenyu wotaura ishe wozounza nyaya yacho kupi kudare ramambo. Saka isini handina kuvapindura. Wamukomana wakauya ipapo ndichitondera anonzi Tudi ndiye wakasvika ipapo. Inini kuti andikuda mati imimi nyaya yakatombotongwa. Yakambotongwa. Mune here gwaro judgment zvakaitika apo yakatongwa muna 2006. Handina kukwanisa basi pfungwa dzangu ndandikuda. Iwo wakapiwa here judgment? Wakapiwa here judgment. Right. Gare basi. Sunga ipapo. Ari kumirira muri yakindira. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Ndikanyemba chatswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Ndanguzwa nyaya yakambotongwa kwamambo. Kwamambo Mutasa. Mukanzi chii? Ndikazoendayo mugarisana. Mogarisane. Mukazi ndiye mubvise fenzi mukabvisa fenzi. Ndizvo? Saka fenzi yadzoka futi sei? Hapana fenzi. Ndizvo hapana fenzi. Saka chikunetsei zvichi? Hamene kuti warude. Ngudawo. Zvakaita. Wakatemwa. Izvi aya matsamba ekwadhokota ka ndinezve kuti ane land tsamba yakwamambo kunyanya kuda tsamba yamakamambo yakataura kwamambo yamakataura kunzi imimi endai mogarisane zvakanaka ndobva masvika bva mabvisa fenzi yenyu
kubva madzosera kwamaifanonga muchi makadzosera handi. Saka takuti izvozvi dambudziko rahapo izvozvi nderipi? Chati uyu atange kuuya kumangara futi kudare chii? Nokuti wakauya kuya kugadzira gwara baba wako. Ipo wakasangana newakomana. Ndokapatanga nyaya. Izwai. Boundary makamira sei? Imi paboundary ramakapiwa makamborichinja here? Andomborichinja. Shamwari, sunga ito. Sunga. Iyo, uruzawo ndi boundary rana kuchinja. Waya ina kuchinja. Waya wakabvisa wakadzosera izvezvi pato newaya. Aiwa, kudzosera kwawo waya wakadzosera uchipinza blade yako mukati here kana kuti wakadzosera paunga iri kudaro? Wakadzosera pawanga wakagura ndiko kwakadzosera. Wakatotora led yangu wakutoshandisa sepadhoki yavo. Saka imi muri kuti hapana zvamakaita sei? Alright, iyi hainetsi. It means apa because iyi yese hapana anga aripo. Wakomana inspection nasingana. That's 20. By 26 unofanira kunga madzika ku inspection. Because that mutotora mutonyepera mesa ndizwa uya uri wakapuwa uya kadane zvindakaita. Azapana newaya. Iyo nyaya muri ndibudisira bambo yemakadhi nechiyo. That's a criminal issue. Iya sauti ke. And ito GBH, grievous bodily harm. Kana mutone maki ya mutone nayo. Yes. Kana ito GBH makaripota here kumapurisa. Akaripota saka Mapurisa akadii. akatipa tsamba iyi. Akupe tsamba GBH wakasungwa here munhu. Akasungwa akaenda upenhonga. Saka tsamba yenyu yamuri kundipa izvizvi relevance yayo kunyaya izvi ndei? Ngekuti wakanditema. Aiwa, panyaya yapo uyu akakutema iye akasungwa akaenda kupenhonga. Meaning kuti nyaya yatodini? Yatopera. Todzoka paland. Ndobva ndaya pandiri kuda inini paland. Chakunzai kuno kunhasi inyaya yeland. Ndosati kuti paland mati imimi zvamakaudzwa namambo Mutasa 2006 hapana chamakadini? Chamakachinja. Anditi asi uyu ari kuti makadii? Makachinja. Ndosati kuti hapasina chekutaura. Wakomana vari kudzika by 26 vari kuya ikoko. Woinspector waona kuti zvamuri kutaura izvozvo nyaya iripo ndeyekuti wakadzika 2006 ndo laki riripo. Waripo futi panapa ndo wari kudzika futi wachinoona kuti pawakasiya 2006 ndipo here. Enda henyu tomira inspection. Ndiye lenzi. Iri chiichi. Ndandoda kutaura hangu pavari kuti kazi wakomana ndiwo akawa. Iyo shamari, that is criminal. Tiri kudhila ne the customary part yenyaya yako. The criminal part inoenda kumapurisa. Handiye panapa. Yekutemana nematemo yekuita sei zvese izvo anditi nyange dai makaurayana maitanga maenda kumapurisa wonotonga wopika wakubva ikoko ndindi ndakakumirira manje kuti wakasvibisa nzvimbo yani ene mombe panapa wochiwa nemombe dzangu dzekusvibisa nzvimbo yangu asi wamboita sei hautangi nekundipa mombe usati wapika because it's criminal. Aziwe matemo siyana nawo Yakatopera. siyana nematemo Plus age. iwewe Anyway, it's okay. ya matemo ndikukumbirawo kuti kana ikapera nyaya zvakanaka inini pane mukomana kwachirindo handikuda tumwe tunyaya umwecho ndiye uyu kusangana neni kana pamakuwa chaipo wari kundithiretena handikuziva kuti izwai mbuya kana mathreaten waendai motore protection order asungise kumakoto mutorerei a protection order handiti peace order kana kufamba mutondo ichenda tozonana after inspection next case tonana after inspection next case. Esther Masasa. Discuss TV, inonakidza zvekuti